A prominent Pan-Africanist and author, Joshua Maponga, is currently hospitalized after being involved in a serious road accident. Kusangana kwatinoita pano paHarare Networks, where we give you the trending news which is happening around the Zimbabwe, tichikuzivisa maererano nezvatinenge taona zvinenge zvichitenderedzwa mumadzipepanhau emunyika yeZimbabwe. Zuva ranhasi tava tikabata chiitiko chiri kurwadza vazhinji, masupporters pamwe chete nemafollowers aJoshua Maponga vanova vanozivikanwa munyika yeZimbabwe panhau dzekunyora mabhuku pamwe chete nemamotivational speaking avanoita pamwe nezvakasiyana-siyana zvinoitwa navaJoshua Maponga. Votsanangurwa pachiziviswa pachitenderedzwa mufananidzo yedzimotokari kurakidza motokari kunzi yaifamba navaDr. Joshua Maponga, apo pavari kunzi vakaita head on neimwe motokari pakaitika tsaona yakaipisisa, asi pari kutsanangurwa kunzi hapana akafa asi vakangokuwara. Asi ivo vaJoshua Maponga vari kutsanangura vachiti patsaona iyi havana kukuwara zvakaipisisa. Ndonhau dziri kutenderedzwa dzichiziviswa munyika yeZimbabwe pamusoro pe-prominent figure in Zimbabwe known for his motivational speak and philosophy and social entrepreneurship. He has also been involved in various controversies, including criticism of African leaders and his suspension from the Seventh Day Church in 2020. So ndova Maponga vazhinji vanovaziva. So nhau dziri kuziviswa pamusoro petsaona yavo zvaita kuti zvigonyorwa mumadzipepanhau akasiyana-siyana zvichinzi concern has been raised among followers, supporters of Joshua Maponga after reportedly emerged that he was involved in a serious road accident and is currently receiving medical care in hospital. According to earlier reports, the accident occurred recently, through full details about the circumstances are still limited. Fortunately, there have been no reports of fatalities linked to the incident. This has brought a sense of relief to men who have worried about hearing the news. Maponga is well known for his cultural teaching and public discussions on African traditions, spirituality, and social issues. These messages attracted a large following both in Zimbabwe and across the region, making the news of the accident a topic of concern for many supporters. As news continues to circulate, messages of support and well-wish have been shared by followers who are hoping for his quick recovery. For now, the focus remains on his health and recovery. Well, more information about the accident is expected to emerge in due course. Supporters and members of the public have expressed a hope that Maponga will recover as soon and return to his usual public engagement. These are the same news that I tikabata on our channel page, Harare Networks, where we give you the trending news which is happening around Zimbabwe.